and maybe it's a dangerous thing kuitaura kuvanhu, but it's good to say it. Also pamaplans eupenyu tinakaudzana kuti try again. If it don't succeed, try again. But pamwe pacho sometimes to quit is also a strategy. Kumborekedza zvimwe zvinhu. Why? Because pari pekuti munhu unozoona kuti chinhu ukachiregedza oita replan oita re-strategize unozobuda in a better way than kuti kuwanza effort neshungu, because haudi kunzisimbe nevanhu uri kungovarira kuti zvinobuda chete ndinoita neshungu. Sometimes to quit it or strategy is very fruitful. Ndakazviona kuti even ukaenda kuma-counselors ema-marriages they are there to build. Vana strategy kana plan yekuudzana kuti chinhu ichi chiregedzei, but uchaona kuti kune makezi evanhu vakafa nekuda kwokuti akatya kuti ndichandisingle mother, achiabhiswa, achirohwa, achikuwadzwa. Saka chaiudzwa ndechokuti imba inoshingirirwa, hatina kuudzwa kunzi imba inonakidza, imba yakanaka, takatrainwa mukushinga pachinhu chako. The joy part of it haipo. Zvototi kana joy ikashayika, but kakushinga kana karipo iripo. Saka tine vanhu vafa muma-relationship, kufa chaiyo kuenda kumakuva. I prefer kuva a single mom than to die nekushaya peace throughout the whole your life nekuda kungonziwo nevanhu ndine murume wangu ndine imba yangu, but hazvigone kutaurika isi unenge uchitonzi aiwa uri kuputsa, but zviri nani kuputsa imba pane kuputsa munhu wacho, pane kuti munhu afe. It's better kubuilda munhu ararame than kuda kubuilda chinonzi wanano vanhu vachifa vari mukati. Saka uchiona munhu anoti aiwa kune kutanzi but for the sake of kids garai for the sake of kids. Marriage ikashaya love ikanzi iri kugarirwa issue yevana, vana vachasvika pakuona kuti vana havadanani, you kill vana because vakasiyana nemi pakufunga nepakuziva. Vanotoona timu redu haridanani, havawirirani vana, but ivo vari kuti tiri kugarira vana. Mukugarira vana you damage them more than kuti mareason mabva pashiri. For a while vanorwadziwa, but they will adjust kuti vanhu ava separate vachawirirana than kuti munoseparata murimo muchiti kuprotecta makids amuri kudamage emotionally, mentally, nekuona type of a home isingaite zvachose. Saka muchona tine vamwe vana vanozokura vaine musikanzwa vanechi vakararama nevabereki vaigarira vana. Why? Because mukugarira vana kana love musina munoita zvese munongoita zvekungoti because tiri pano dangopusha chinhu ichi. So hazvigone kuti marriage counselor ata siyai chinhu ichi aiwa zviite, but ndoona sekunge mamwe maplans mamwe mastrategies ari dangerous zvawo, but anogona kuseva munhu pane kuseva marriage munhu achifa. Amen. Saka inyaya yekuti society yedu inojaja nawo kuti akasiwa nemurume ara bachura agone kugara nemukadzi, but zviri nani kunzi uri bachura kana single mom than kufa. Because vanhu vanosvika pakuita hasha to a level yekuti mumwe anofa anouraya. Right, vanhu vozopedzisira kuti kwadi kusiya ungafira izvozvo, but the same people ndovaiuya futi vachiti aiwa imba yako inoshingirirwa. Saka vanhu navo ukada kuvapleasa pane pambe kutora risk kuti unobuda muchinhu chacho. Saka kuquit tiri kuita zvidonhe uri kufunga ndiSatan. God gave me this message. Learn to walk in obedience. The more God blesses you, the more you must fear God. Do you know kuti attack yako greater pawabudirira? Satan aida mbokuuraya kudhara usati wane mota, apane mukana wokuraira kuaccident. Aida mbokushungurudza uchiri bachura, apane mukana wokukushungurudza wane mhuri, anongokuuraira mwana. The more you get blessed, the more you must seek God. Nekuti the devil ane a wider coverage to attack you. Yes. Aimboda kuti usuma uri rova. Ndobvaona mabasa saaccountant, ndobva wapinda pakatoshota mari kudhara pasina kubvira paitwa auditing. Nokurovera ikoko. Wataona basa, wataona a way yekuti agone kuataka more. So the more God blesses you, the more must continue to fear God. By fearing God, you are sustaining your miracle and your blessing. Can we raise our hands? Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Majita Mari, teach us how to sustain our miracles, our blessings, our marriages. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I pray. Amen, amen. God bless you, bro. Power, nataura nyasha, nezita la Jesu, ngarangarirwe mwana, ngarangarirwe baba, ngarangarirwe baba, ngarangarirwe baba, murenda kadzi ngarangarirwe, ndinobvisa kunyadziswa, ndinobvisa kutukwa, zita asiwo, anobata pamusoro peupenyu hwavo, ndiri kurayira iko zvino, nezita la Jesu. Raise your hands once more. Baba, ndiri kutaura kumaoko akasimudzwa. Kumaoko akasimudzwa aregere kubata pasina. Aya maoko ngaakomborerwe baba,
kana mati varombo muchange muinawo nguva dzose ndinodeclare kuti kwete ava vanoshanda mumwaka wakafanira, kwete ava vanoitira Mwari nemoyo vachirevesa. Every plan of the enemy I command you to go. Every demonic power rakabata mari dzake, rakabata michato yake, ndinotaura simba, ndinotaura nyasha, ndinotaura moto wa Mweya Mutsvene nezita raJesu. Rikatabosha mante baladiata. Baba, ndinotaura vatumwa ngavadzike nezvipo, ndinotaura vatumwa ngavadzike nemakomborero, ndinokutaura vatumwa kudzimwa kwemazita haana kuramba achinzi chifeve, havarambe vachinzi vekushaya, havarambe vachinzi vekutambudzika. Ndiri kudzima mazita awayo, ndevekusimudzirwa, ndevekugoneswa, ndevekuchata, ndevekuroorwa. Ndaribvisa zita iroro, haaramba achingonzi mvana, makore achingofamba, ngaawane imba yake, ngaawane kusimudzirwa, haaramba achingonongedzerwa kunzi hana mwana ingomwa. Ndinotaura Baba, the fruit of the womb, the fruit of the womb, vana ngavabatike. Kudzimwa kwemazita ekunyadziswa, kudzima kwemazita ekunyadziswa, ngaabve pazita rinonyadzisa, ngaabve pazita rekusekwa. Kuramba achingonzi murwere, tinozviramba nezita raJesu. Ndataura utano, ndataura utano, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We can worship God in the house of the Lord. Shakanaka, praise and worship, you can lead us to worship the Lord. Makata Bosha. Riba Baba, sing for us to worship the Lord. Kabadaya Selekete. Rikataba. Wese anezita rekunyadziswa rinotaurwa pauri. This is a prophetic word to you. Anezita rinotaurwa pauri rausingade. Haurambe uchinzarwa, haurambe uchinzarwa, hazvigoneke, kuna Mwari mupenyu. Hazvigoneke, kuna Mwari mupenyu. Kuramba uchinzi mvana yeye, ndiri kuramba pano, ndiri kuramba semutumwa waJehovha. Ndiri kutaura Mwari waunonamata kuti ngaakupe munhu anonzi wako wanikwa, chata, anozvigona Mwari izvozvo. Akauya neperfume haana kuramba achinzi chifeve, zvakanzi zvaitwa nemukadzi uyu. Mwari ngaabvise mazita ekutukwa, zita rekunzi rombe ngaribve pauri, zita rekunzi murwere ngaribve pauri, zita rekunzi small house ngaribve pauri nezita raJesu. Mwari ngaakupe wako anokurora, anokuda. Ndiri kurayira mazita asiyo, ndiri kurayira mazita asiyo by the reason of the anointing in the mighty name of Jesus. Baba, mazita ngaashandurwe, mazita ngaachinjwe, ngavapiwe mazita evanhu vanoshumira Mwari. Makabva pekuti chifeve mukati this woman kwese kuchaparidzwa. Baba, nyasha ngadzivatevere kubasa kwake, kumba kwake, kwaanobva kumusha kwake, paanobata Mwari, kwaachaenda nyangwe akawana visa akaenda kune imwe nyika. Shoko rati in every place throughout the whole world. Wamasimba wose wakatendeka ngavawane respect vanawa in South Africa and Zimbabwe, wherever they go. Kwese kwavachaenda ngavatakure perfume, ngavatakure perfume, ngavatakure perfume yekuremekedzwa, the fragrance of honor, the fragrance of honor, the fragrance of honor, the fragrance of honor. Nezita raJesu, nezita raJesu. You can worship the Lord, you can sing for us. Hallelujah, Lord. Let's worship the Lord. Bless your name, we bless your name. Gana matwe Hosanna, Gana matwe Hosanna, Gana matwe Hosanna.